Tinokutambirai kunhau manhoko mabuja hedzinoinhau dzanyasi zuva rogumi noshanu mumwedzi uno wakurume. Haidi gwendo huno zeki yaisiwa pamushishi kureketa kuno pachedu zvawakavhundunura zvokuti kune zvinhu zviri kunetsa maererano negwaro rakanyoresiwa vanhu vari kuda kuvhota zvaita kuwatanika pachena. Kureketa kwanyasi wagoburitsayo kuti wachaisa nzvimbo dzokuvhotera dzinosvika churu chibodzi nomazana matatu gumi nonomwe kudare reparamende pabodzipo nochuru chibodzi nomakumi matatu ribodzi kuvanhu vanenge vachivhotera kumakanzuru. Ipapa chazohwadza vanhu vazhinji ndechekuti wagoreketayo kuti wachaisa nzvimbo dzokuvhotera dzinosvika mazana matatu nomakumi mashanu anosere magwaro mairi okuvhota. Kwaipapa kunenge kuno gwaro ribodzi roparamende pabodzipo nogwaro ribodzi romakanzuru. Mutemo nyika unobvumira kuita zvakadari zvokutoti paribe agoziva kuti sei zvadando. Iwo wagotoreketa kuti mutemo unobvumira kuti pachengetewe magwaro wavhoti anoita mairi kana matatu, asi mutemo unoti panosenzesiwa gwaro ribodzi. Haidi pakaita kunyangariwa heno kuti zvichapera sei ticharamba hedu takandolinga. Tagwirei kwaya gonzi ada kuita zvokutenga kambani yoPetrotrade pabodzipo neGenesis achitenga hake nomari shoma shoma. Ipapa kwaizvozvi ndo zvagoita kuti wanotungamira kambani iyi wakamisiwa basa waena kurukota soda zvemu warambe wachidando. Ipapa tadomirira kuti timbwe asi aya makwai areketiwa aya anenge echokwadi. Kazhinji ukatoona zvareketika kudai otoziva kuti pane zviri kuitika, paribe utsi paribe mwoto. Kwai kubikiwa kwemagetsi kukaribha kucharamba kuchinetsa idi hwendo huno. Gore rino pokare mvura yemudhamu yaramba kuzara, idi yawe waita kunge wafuratira nokutoti ipapa kureketa kuno kunobva mvura zhinji inozadza mudhamu rokaribhari kuribe kunaya mvura svinu somakore ese. Gore rapfuura kureketa kuno kwanga kuine zvikamu makumi mana nochibodzi kubva muzana zvomvura inokwanisa kusenzeseka kubika magetsi, asi gore rino pandorino zvikamu makumi mairi kubva muzana zvomvura iripo. Kureketa kuno pakaita kunyangariwa chaiko idi kana zvichireketika zvokuti kuri kuita kuchinja kunaya kwomvura haidi ndo zviri kutoitika ipapa. Nyasi yanga iri batai batai munzvimbo dzinoburika nokupinda nevanhu munyika nokuti wabasa wozimura wanga wari kureketa kuti wari kuzvikudaba zvokusenza nokuti wachiribe kana mari yawainayo. Pakaita kunyangariwa heno kuti mbani achasara hwendo huno panyaya yokuramba mabasa iyi. Vanhu vari kundoti basa tiri kuda asi zvanyanya kunyangaritsa. Heno wakuru kuti wachachinja chere mafungiro avo okuti vagoise kuti kuitiwe mari yokuAmerika. Tindori pabasa awo hurumende wanyasi kwai kwagoisiwa masoja anosvika zviuru zviri nomazana mana nomakumi mana nombiri omasoja matsva tanda basa anyasi yenda akanofora kubulawayo. Haidi pakaita kunyangariwa kwai vanhu vazhinji vanenge vachitoita kusha ipapapa nokuti zvaakutoitika zvomasoja matsvaya vanogona kunge vari kutopiwa kuti endai koratidza kuti muchandobva kutanga basa. Pakaita kunyangariwa toimba kuti vanhu vachapona munyaya yesarudzo idzi. Kwai raive bazi ratobayiwa mudederiya romunyori mukuru munyika kwai ragodhiro rakutanda kunyoresa mapasipoti anobuda mumazuva mairi nokutoti ndo zvawava kutotanga kuita. Ipapa pawagodhiyo wada kutogonesa kuti mapasipoti ya agoisiwe vanhu vachikwanisa kukumbira kuti waitiwe mapasipoti ya padandemutande. Haidi takambozvireketa kuti vanhu vanoita kunge vanotsitsi asi paribe tsitsi nokutoti wachapedzisira wakundopa mapasipoti anobuda mumazuva mairi aya nokuti anenge achibhadharwa mari tsvinu, mari yomazana mairi. Ipapa pasipoti yozana ribodziri yanga yatotanda kunetsa vanhu vachibenhuka nokurara pamutsarapo paribe chiri kuburika. Ipapa wakutoona majiro mari okutoti vanhu watandepo kare kutsvaka imwe mari yakaita kuwanditsa.
pakaita kunyangariwa chaipo. Taramba kuti tichida kuona kuti zvinoita sei change takaringa tigo kunyepa iyi. Tanyara nyasi kwaburika mamwe maZimbabwe mairi kuBotswana kuno, amwe vanhu muBotswana mo vanosvika wana wakaenda koba wasungiwa nonyaya yekuti wakaenda koba wakapakata pamuzinda woSadaki muBotswana. Wakaba zvinhu zvinosvika mari yekuAmerica zviuru 43 zvakaitika zuva rechigumi-5 mumwedzi waNdira chaiwo. Pakaita kunyangariwa wairiwa kwaenditonga itsikirai pabodzi poona Innocent Shagi aidi zvakaita kuoma. Ticharamba tichiringa kuti ichapera sei. Mari yekuAmerica nyasi yenge iri kutengiwa nemari yomunyika inosvika 134 anomasendi masere. Imwe yapuwa vanhu vese nyasi kwainosvika mamirioni 36 omari yekuAmerica. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Namibia yagoti ichadaba kuti kumanikidza vanhu vese kuti vapfekere zvifukausu nokutoti dziwa mupengori aiva kwairakuwa. Apawo South Africa yagotoreketa kuti yaingidzira zviga zviripo kureketa kuno nomumwe mwedzi mubodzi kusvikira zuva rechigumi-5 romwedzi uri kuteerayu. Ticharamba tichiringa kuti wachazvibisa chere nokuti vazhinji waribe kufara nozvaitikazvo. KuSudan vanhu vasiri kuda zvovatongi wemasoja vari ikweyo vari kuita kupfiriridza nokuita zvokuratidzira hino kuti zvichapera mushechere. Tinondoramba tichindoimba kuti paribe vanhu vanozogwarashiwa nemasojayo. Mumwe mukadzitape wokuRussia akaburika pachivhitivhiti pawopo panguva yonhau ari kuratidza kuti hondo yakanyangaritsa. Atosungiwa akaisiwa ari kutoenda pamberi podare rodzimhosva ipapa. Tatomirira kuti timbwe kuti achapuwa mutongo wakadini, asi zvine zvinotorwadza. Wakamboona mutambo wotsiwo yeresiringi makore apfuura wekuma1990 wagoziwa munhu agonzi Reza Ramon atisiya. Reza Ramon zita rache chairo ndiScott Hall anga ano makore 63 toti mweya wache uzorore murugare. Nyasi chikwata choManchester United chikwata chamandiwo nhau chiri kutadzurana nechikwata choAtletico Madrid. Tamirira kuti tione kuti zvinopera zvakadini nokuti pazvakatamba kuSpain zvakaita chibodzi pazvibodzwa. Ticharamba tichiringa tigo kunyepa iyi kuti chinenge chiri kudini. Tiri kundoramba tichivakuza kuti waenderere mberi wachienda peno wangatorewo mukombe mubodzi. Tiri ipapo zvedu kwanyasi tadipfamira pano. Ndini wenyu mhandiwewo nhawo.